Kana pano Ishe vatungamirirei, kana vobva pano vafambe vachidzokera kwavabva varege kusangana nemhiringwa. Kana vachinge vasvika kwavari kuenda vagoti tinotenda tawana nguva yekutaura pamusoro pezita iri. Zita raVaMnangagwa Ishe vamwe vanoda kurinzwa richitaurwa asi nhasi vasvika pedyo pedyo vakasangana nenhume dzinotaura zita iri Ishe ngarikomborerwe riropafadzwe nemi. Chiswerai nesu mugare nesu, vamwe vachiberekwa vakura ngavachengetwe, musavasiye vachifa, nokuti takatarisana nesarudzo yekunyadzisa vavengi. Tinozviziva kuti varungu havatide, isu hativadewo, tinoda imi Mwari, nokuti ndimi muridzi wevanhu vose. Chitikomborerai Ishe. Varume veVhedhi ngavarambe vachifamba vachikandidzira shoko iri. Ndinovimba kuti vari pano vese shoko varinzwa. Vari kure vakateerera vari kurinzwa, vanonoka kurinzwa vacharinzwa, vakuru nevadiki vacharinzwa, naChamisa arinzwewo, vanomuteera vagomunzwawo, vese vateere zita rinonzi Baba Mnangagwa, tivake nyika ino murunyararo, murugare. Vakasheedzera masanctions vakaudza kutambudzika kwevasina mhosva. Imi makati muri Mwari wenhamo, muri Mwari weupfumi, zvino imi ndimi munoziva kukomborera kwamuchavaita kubvisa vanhu vakaunza matambudziko. Kana mavabvisa pedyo neutongi, nyika ino igotongwa murunyararo. Tanamata kudaro Tenzi. Chivai nesu masikati ano, vakuru vedu vafambe zvakanaka, nesu tidzokere mumisha yedu nerunyararo. Tasheedza zita renyu tichidaro muzita renyu Baba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Zviri kufungidzirwa kuti Madzibaba Lawrence Katsiru, avo vaimbova MP weMarondera Central Constituency, vakaita vaita tsaona asi mangwanani vachibva ivo kuChivhu kana kuti kunzvimbo iri padhuze neChivhu uko kwavakanga vachiita misangano yebato ravo reZanu PF. Vari kutaura vari kuti ivo vakatsiro vari muchipatara uye havasi kugona kutaura. Tambozama kuti tiwane e, zvizere pamusoro penyaya iyi asi hatina kunge tichikwanisa kuwana e, information yakakwana pamusoro penyaya iyi. Asi motokari iri kuoneka iri pamupikicha iyo imotokari yakafanana nemotokari yaVaKatsiru yerudzi rweFord Ranger iyo yavakapiwa panguva yavakanga vari MP uh, tisati tasvika pamaelections a2018. So ndizvo zvatiinazvo zuva ranhasi. Madzibaba Katsiru e, pavakanga vachitaura kana kuti pavakanga vachinyengetera vakaita munamato e, uyo unonzi nevamwe e, wakashora VaChamisa pavhidhiyo yatatanga kukupai e, ndofunga mazvinzwira mega kana kuti mazvionera mega VaKatsiru vachitaura pamusoro paVaChamisa and e, vamwe vanhu vari kuti ivo vanogona kunge vakatora shamhu kana kuti vakatora chituko pamusoro pemamisikidziro avari kuita vezvematongerwo enyika pamusoro pekereke yavo yemasowe. Ndozvatanga takakubatirai zuva ranhasi.